Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakwirirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, makadii mukomanashi? Ndanga ndichikumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukomanashi, zviri kuitika mukati meupenyu hwangu zvakamira sekudai so. Ndine vamwe tete vangu vanakangotanga kutaura navo, but tete ava ndakazotovaziva ndatokura. Here's the background of my story. Amai vanova vanobereka baba vangu hanzi vakangoita zvekumitiswa, then ndokubva vaenda vakanogara nasekuru, but hanzi after 2 months sekuru ndokubva vashayika. Gogo ava hanzi vakabva vanzi ivo vainge vaine rimwe sari, hanzi sari iroro raingoita zvekuuraya varume. So zvakazoitika ndezvekuti vakazororwa nastepfather vangu vanova ivo ndo vakazochengeta baba vangu. So baba vakakura vachitoti vainge vasingazivi kuti hama dzavo dziri nechekupi. Ininiwo pandakazoya kuno kuSouth Africa ndakanopindirawo mune mamwe mapurazi, ndokubva ndatanga kushanda ndichigara ikoko. Then ndakazosangana neumwe murume anova ari murume wangu nanhasi. But zvakaitika ndezvekuti semunhu wekuti kana wakura unotanga kutsvakawo veukama nedzinza rako uchida kunzwisisa kuti unombori ani ende unobva kupi. Saka zvakaitika ndezvekuti ndaingoendawo paFacebook nekuti ndainge ndichiziva surname yababa vangu, saka ndaingoitawo ndichingotsvakawo. And also ivo baba vari kuZimbabwe ndaingoitawo ndichivabvunza information, but he was against the idea yekuti inini ndirambe ndichitsvaka hama dzangu. So zvakazoitika ndezvekuti ndakazosangana nevamwewo sekuru vangu paFacebook, ndokubva vazondiconnecta nemwana wavatete, tikabva tatanga kutaura. Mwana wayo wavatete then akazondipa nhamba dzatete vangu, tikatanga kutaura inini natete paWhatsApp ipapo. So when I told my mother, at that time I was pregnant, I think I was something like 2 months pregnant panakatanga kutaura natete ivavo. Then I told mama kuti mama, I have found tete. Mama vakazotombotanga kutaura natete ivavo, but mama then she warned me akati iwewe dai wambomira kuramba uchingotaura taura nevanhu vausingazive kuti vakamira sei, because you never know kuti anokuda ndiani ende asingakudi ndiani. And right now uri munhu wekuti wakazvisenga, saka kana wakazvisenga anyone has the chance yekuti anokwanisa kukuitira chinhu chakaipa. Dai wambomira until mwana wako azozvarwa. But ndakaita nharo partly because ndainge ndine shungu dzekuti baba vangu I have to show him his relatives, because I knew kuti deep down his heart vainge vatoriwo nemubvunzo kuti why hama dzavo dzisina kumbogarawo dzakavatsvaka. So I was trying to do this for my father. So also kuno kuSouth Africa ndainge ndatovawo nedzimwe hama dzandainge ndava kutotaura nadzo tichitoplana kuti tinofanira kunge tichizosangana. But dambudziko raitika nderekuti ndaiti kana ndikataura nanatsano vacho vainge vari kuno vaiva vanhu vekuti vainge vava kutanga kuomesera murume wandainge ndigere naye, because iye munhu wekuti anga asati akwanisa kana kubvisa tsvakirai kuno kana kuti chii. Saka ndakaona kuti vanhu ava it was as if ivo vainge vava kutondiudza kuti siya murume yeye because munhu yeye hasati akubvisira kana send. But yet munhu uyu ndaitarisa ndikaona kuti munhu wekuti aitochengeta baba zvese naamai vangu kumusha. He tried everything that he could kuti baba naamai vangu kuMuzimbabwe vakwanise kurarama life inenge iri nani, although tainge tisati takwanisa kuunganidza mari yekuenda kunorora, because mari dzacho dzatainge tichiwana papurazi papo pataishanda dzainge dziri mari shoma. Ndakatombosvika pastage yekuti ndakatomboinfluencwa nevamwe sisi vangu vari kuJoburg, vakangonditi kwira usiye munhu iyeye, because munhu iyeye kana asina kukuroora apa akakuzvarisa mangwana munhu iyeye anokwanisa kukudhamba. Saka vanatsano ava vandainge ndakangosangana navo muSouth Africa ndikaudzwa kunzi idzi ndidzo hanzvadzi dzako dzeropa, vakazotombogadzira group ndokubva vaisa inini nemurume wangu namama, ndokubva vatanga kudiscussa issue iyi yekuti why ndiri kugara nemunhu asati andibvisira kana senti yeti ndatova nenhumbu yake. Saka mama zvinhu izvi zvakabva zvavapowa ndokubva vaexita group iroro. Ininiwo ndainge ndapindwa nemweya wekuinfluencewa nehama dzangu zvekuti ndakatopaka bhegi rangu, but ndakazodzokera ndatova mumakombi ekuenda kuJoburg, because ndakazozvibvunza ndikati right, munhu uyu ndakasangana naye ndiri ndega, but yet vanhu ava they were not there in my life. Now vava kuda kutongozama kutondicontrola. Ko ndikazosvika ikoko ndikaona kuti upenyu hwacho hwakatooma, ndichazoita sei? Ndokuzodzokerana kwandakaita nemurume wangu. But tete zvakaratidza kuti zvinhu izvozvo zvakavapowa, because vakatombondiitira maaudio vachipopota zvisingaiti, zvokutoti zvakatondiconfuse kuti ko tete havachadi kutaura nemurume wangu, ende kutaura neni kwavainge vachiita vaitanga vandibvunza kuti murume wako aripo here. Ndikati vaibva vangoti zii, asi ndikati hapo. Ndipo pavaizoita sekunge vari kuda kunditonga vachindibvunza kuti zvinhu izvozvo hazviitwi zvamuri kuita zvokuti munongochaisana mapoto, munofanira kuti mutsvake mari muye kuno. Saka mukuzotaurirana tete vakazondiudza kuti inini
ndinofanira kunge ndichiuya kumusha. Pandakaudza mama kuti awa ndo mashoko andiri kuudzwa natete kuti ndinofanira kuuya kumusha vakwanise kundirakidza veukama, mama vakabva varamba vakati zvinhu zvakuda kuita hazviite. Unoziva here kuti kana munhu wakazvisenga haufaniri kunge uchiita macommunication nevanhu zvakadaro, because you never know kuti anokuda ndiani neasingakudi ndiani. Then tetewo ndakazotanga kutaura navo, but ndakazoita dambudziko rekuti there was this other day inini namama tainge tichitonyeya tete as a mother and daughter. Saka at that time ndainge ndisiri pawhatsapp because ndainge ndichitotsvaira mumba mangu. Saka ndaiti kana mamessages akapinda achibva kuna mama ndobva ndangoreplya kuya kunotification. Saka ivo tete vakabva vangondinyorerawo, inini handa kucheka ndikabva ndangoti reply izvo ndainge ndichitoreplya zvandaida kuudza mama ndichireplya pachat ratete. Tete vakangoti ingawani zvakaoma, ko ndo zvamunondiita izvi, ndokubva vatondibloka. From that day takazomboita mazuva inini natete tisingatauri, but ndakabva ndatanga kuvarota. Saka kuvarota kwandainge ndichiita all along ndiri munhu wekuti ndaingoti here and there ndaipota ndichivatumira mapictures angu inini nemurume wangu. Mapictures acho dzimwe nguva tinenge takahagana takaita sei. Saka kurota kwandainge ndava kuita tete ndaivarota vachiita sekunge mapictures aya vainge vakamabata, but noti mufoni vakaita ekubata sekunge vainge vamaprintisa vachiita ekukata nechigero. Saka vaiti kana vakakata nechigero vaibva vakata painge paine dumbu rangu vokata pobva pasara paine buri vobva vakanda mapictures aya mumoto. Dzimwe nguva ndaibva ndapepuka kana kuti ndaizopeputswa nemurume ndinenge ndichitobatwa nematsikirira obva ndibvunza kuti kochiko chiri kuitika. Ini ndaingomuvanzira ndokomuudza kuti ndichingodzipwa kuhope, ndaisada kuzomubudira pachena kuti ndiri kurota tete vachikata our pictures andakavatumira into half, and also on my side vaibva vakata buri panzvimbo pane dumbu rangu vakanda mapictures iwawo mumoto. Saka hope idzi ndaingoti kana ndikadzirota dzimwe nguva ndaikwanisa kurota hope idzi sometimes kuma 1 am kana kuti kuma 2 am ndaibva ndatoshaya hope zvachose. No matter how hard I will try to sleep ndaibva ndatoshaya hope kusvika kunze kuyedze. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutoti ndikarota dzingava dziri kana kuma 10 kana kuti kuma 11 pm kwaisvika pakuyedza ndisina kana hope dzichingoramba kubata as if mumba matainge takarara munenge muine umwe munhu. Saka I would end up ndichipinda pawhatsapp ndotanga kuverenga mashonen novels. Saka ivo tete I only knew kuti ivo vainge vakandibloka, but I didn't realize kuti vakazondi unbloka, because on my side tete handina kana kumbogara ndavabloka. So that time zvandainge ndichiita dumbu rangu paraikura ndaipota ndichizvitora mapictures, dzimwe nguva ndotora mapictures edumbu rangu. Saka zvandaizoita kustatus ndezvekuti ndaihaidha vanhu vazhinji, ndobva ndangosiya murume wangu nedzimwe shamwari dzangu and also a few of his relatives namama. Saka pane umwe musi pandakaposta picture ndakabata dumbu rangu ndainge ndakatopfeka t-shirt, pandakaita sekunge ndakavhura t-shirt zvishoma, ndikubva ndaona tete vakomenta pastatus iyoyo vakabva vati ingawani muzukuru wedu ari kutokura, why don't you send me more of those pictures. Saka ndakabva ndangoselecta mamwe mapictures ndokubva ndavatumira, but mapictures andakaselecta ndainge ndisati ndava nepamuviri. Vakabva vati no muzukuru ndiri kuda your recent pictures. Ndokubva ndaselecta mamwe mapictures ndakapfeka mamwe madresses, but zvainge zvichioneka kuti munhu uyu ane pamuviri. Ndokubva vangoti zii vakangodownloada mapictures aya zvekuti unoona kuti mapictures awo avhurwa, ndokubva vangonyarara. The day rekuti tete vakazotanga kutaura neni vakangoita zvokundifonera newhatsapp call, and that day ndiro day randakazotanga kunzwa labor pain. Ndainge ndakatogara panze ndofunga dzainge dziri kuma 3 ndichitodya hangu nzimbe, because at that time ini ndainge ndava kusagona kuenda kubasa. Murume wangu ndiaenda kubasa, taingoshanda tose pasame price ipapo. Saka ndainge nditori ndega because vanhu vese pakomboni vainge vaenda kubasa. Saka ndakangotanga kunzwa pain ya yekuti ndauda kutopinda mulabor, ndokubva ndatanga kutobvachuka mvura tete, ndokubva vatofuna newhatsapp voice call. Apa inini ndaisagona kudaira because ndainzwa pain isingaiti. Ndakazotoona tractor ichimhanya ichibva nekushedi. Murume wangu akabva ndudza kuti ndafonerwa natete vati vari kuzama kukufonera ende iwe hausi kubata foni, saka vati ndimhanye ndiyo kuzokucheka. Zvinhu izvozvo zvakandinetsa mwoyo kuti kwaivo tete vazoziva sei kuti ndava kurwadziwa. Ndokubva taenda tikanokumbira murungu kuti akwanise kuenda nesu kuchipatara. Patakaenda kuchipatara mukoma ndakambogara ndisingaatendwi, ndaingoita zvezvo kungoitwa rafu nevanhu vemuno manesi, zvezvo zvavanoita kana musina mapepa vanongokuitai rafu. Saka takagara for such a long time tichingonzi ndichazoonekwa nadoctor. Doctor akazouya somewhere around 10 dzeusiku, ndokubva aenda akandiendesa
akaendesa pasikani akabva ati unfortunately mwana wako atova nemazuva afa, saka what we're going to do, we're going to induce you into labor so that ukwanise kupona mwana wako, but mwana wako atofira mudumbu. But the problem is that mukoma mwana uyu ari kunzi ainge atofa aitotamba, because the night before aitotamba baba vake vakatoisa musoro wavo padumbu rangu vachitoti ari kundikika padama. So I don't understand kuti patakazoenda kuchipatara takabva taudzwa kunzi mwana uyu ainge atova nemazuva atoshayika. Tete ndakazotosvika pakuvaudza kuti tete pain yandiri kunzwa and also mwoyo wangu marwadziro auri kuita kuti ndiri kufanira kupusha mwana akafa kudhara. Dai mambomira zvenyu kuramba muchitaura neni, because tete vairamba vachingondibvunza kuti zvava papi muzukuru, wazoitwa sei, watobayiwa here injection yacho. Saka mwana wacho wakunzwa kuti ari kuda kuuya, zvezvo zvekuti vaida kunzwa each and every movement yandainge ndichiita muchipatara imomo. Ndakarwadziwa singaiti mukomanashi ndichitanga kupusha mwana ainge akatofa kudhara. Saka murume wangu zvinhu zvese izvi zvakaitika between inini natete handisati ndakwanisa kana kumuudza, but nyaya yangu iripo mukomanashi ndeye kuti kubva zvandakazozvara mwana wangu iye akafa, dumbu rangu rakabva rangoramba rakadaro. Ndine cheche chinonzi chimimba mutekwe, zvokuti kana usingandizive ukandiona unokwanisa kutofungidzira kuti ndine nhumbu ine 5 or 6 months. Sometimes tokwanisa kutoti kana takamira pamalaini ekuti tipinde mumateksi ndinokwanisa kutoshedzwa ndonzi uyu ane nhumbu ngauye pano apinde mukombi asaramba akangomira. Zvinhu izvi mukomanashi zvinondirwadza, because ever since that time pandakarasikirwa nemwana wangu uyu, communication yangu navatete ivavo yakabva yangoita go down. Kutaura kwedu ndezvaizva zvikungopanana ma one word answer. Kana ndikavabvunza kuti tete ndikukumbirawo kuti munditsvakirawo kuti chiko chiri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kubatira pamuviri, zviya zvekuti wose munhu unenge uchingobvunza umwe munhukadzi, ivo vanokwanisa kungopindura one word answer kuti zvichaita muzukuru chingoramba uchinamata. Saka ipapo handizivi mukomanashi, ndakachitokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire. Kana kuri kunzi ndichazowanawo munhu anoita go back to sender, ndinongoita hangu go back to sender, because mwana uyu wandakarasikirwa naye anondirwadza zvisingaiti, ende zvaizvezvi kuti ndichibatira imwe mimba zvekare zvatoramba zvachose. Zvinhu izvi zvakaitika munguva iya yecorona. Please help me mukomanashi, mukapostawo nyaya yangu ndanga ndichikumbirawo kuti muzondiudzawo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Vedare iyi ndo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi mukomanashi, ndanga ndichikumbirawo kuti mudiposterewo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai. Baba vangu pavakashaya vakatoita zvekutoti nditorwe kubva kuboarding school kwandainge ndichidzidza, because ivo vakaudza vanhu vainge vachivapepa vakati pane mashoko avainge vachida kundiudza. At that time ndainge ndiri form 3, ndofunga kuti I was around 15 years or so. Saka ndakangoita zvekutongouya kuzokolektwa kuchikoro, ndokubva ndatodzoka kumba, ndokubva ndanzi nditaure nababa. Saka semunhu ainge achitya, because baba vainge vachirwara, handifungidziri kuti mashoko ose akataurwa nababa ndakamanzwa zvakanaka. And also hama dzacho pakazoshaya baba ndakabva ndanyepera vanhu, because vanhu vakaita zvekundisa force zvekuda kutondibvunza kuti baba vanga vachindiudza kudii, because painge paine dzimwe pfuma dzainge dzina baba. Saka vanhu vainge vachigadzirira kuti vange vachirwidzana papfuma idzodzo dzainge dzasiwa nababa. Saka inini semunhu wekuti ndaida kuprotectawo vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu, ndakabva ndangonyepera hama kuti baba vanga vachindiudza kuti imba yakati inofanira kutorwa namai, then prazi rababa raifanira kunge richizosara riri muzita mangu. Vanhu vakabva vangoti ndizvo zvido zvemufi, ndokubva zvaitwa sekudaro. But chokwadi chakaitika ndechekuti pandakasvika ndichinopinzwa mumba mainge makarara baba vakabva vanditi, mwanangu, mashoko andinoda kukuudza, ndinokumbira kuti uzozivisa amai vako nehama dzako. Ivo baba mukurondedzera vakabva vandiudza kuti nguva yavo pavainge vachiri jaya vaifamba nemadzikoma avo zvekare nevaneng'ina vavo vakaita chisquad. Saka hanzi nerimwe zuva vakati vari pane rimwe bhawa vachitonwa doro, hanzi umwe murume akangopinda ndokubva atanga kuita musindo navo. Saka hanzi vakabva vakutsirana murume uyu ndokubva vanomukanda mubhuti remotikari yavainge vachifamba nayo. Zvinhu izvi hanzi vakangozviita vachingoda kumukaurisa, but pavakazodzokera mubhawa hanzi vose vakabva vakanganwa kuti vainge vasiya vakakira munhu mubhuti remotikari. Motikari iyi yavainge vachifamba nayo yainge iri motikari yevamwe bankuru. Saka hanzi zvakaitika ndezvekuti bankuru ava vaiti kana ivo vakanyanya kudhakwa vaisagona kudhiraivha. Saka ivo baba ndivo vamwe vaiva nelicense, vamwe vakoma vavo nevaneng'ina vaisava nemalicense, saka ndivo vaizodhiraivha munhu wose. Saka hanzi usiku uhu vakabva vauya ndokubva vapaka motikari. Mangwana makuseni vava kuda kubuda ndopavakabva vaona kuti mubhuti mainge muine munhu, but ainge atofa kudhara.
pemvura. Saka hanzi vakazoronga vose nana bamukuru nevamwe vana bamunini ndokubva vadhiraivha motikari iya yaiva nechitunha vakasvika paleki. Hanzi pavakasvika paleki hanzi vakaita zvekusunga chitunha chiya chambira dzakondo, but icho chitunha ichi hanzi chainge chatozvipeta kudhara. Saka hanzi vaitoita zvekutotsemura mabhonzo echitunha ichi kuti vakwanise kuchimisa in position yayo yekuti chizosungika mbira dzakondo. Hanzi vakabva vatora imwe simbi yairema kunge njanji ndokubva vaisunganidza nechitunha ichocho ndokubva vachikandira muleki, vakamira kusvika chanyurira pasi ndokubva vatsuka zvavo kumba. Saka hanzi vaizopota vachidzokera kuleki uku vachida kuona kuti chitunha ichocho chainge chisina here kupapamara pamusoro pemvura, but hanzi pavakaona mazuva ati fambei chitunha ichocho chisina kupapamara pamusoro pemvura ndokubva vazongosiyana nazvo zvokudzokera kuleki ikoko. Baba vakangoti vachingopedza kurondedzera nyaya yavo ndokubva vatanga kugomera ndokubva vatoti zii. Saka ini ndakabva ndamhanya panze ndikadaidza vanhu vakuru, then vanhu vakabva vatanga kundibvunza kuti saka baba vako vanga vachikuudza kuti kudi. Inini at that time, because I was young, I was only 15 years old, and also I was in a defensive mode because amai vainge vatiudza kuti kana muchiona hama dzababa venyu dzakaungana pano, it doesn't mean kuti vanoda imimi kana kuti baba venyu havanei nemi, but it is only that vakamirira kungoti kana baba venyu vakangofa chete vabva vatotanga kutogovana zvinhu zvangu zvandakashandira inini nemurume wangu. Saka I was in a defensive mode whereby ndaitoda kudefenda amai vangu nevanin'ina vangu. Saka ndakabva ndangonyepera hama dzababa kuti baba vainge vangondiudza about zvinhu kuti zvinofanira kuzogovewa sei ndokubva ndatonyarara. Saka zvakazoitika mumhuri ndezvekuti ngozi iyi yaingoramba ichingotaurwa, but yaingotaurwa ichinzi ngozi iyi pose panofamba vanhu veukama vanhu vari kuibata, but hanzi ngozi iyi iri kuramba kutaura, hanzi inenge ichingogomera yakanyarara kuti zii. Saka mukoma dzimwe nguva hana yangu inomborova ndichitanga kufunga kuti saka ngozi iyi, does it mean kuti iyo inoziva kuti inini I'm the only one in the family anoziva kuti kune munhu out there akaurawana nababa. Mushure mekunge baba vedu vashaya, zvinhu zvose zvavainge vakasiya behind zvakazongotanga kungonyangarika zvekuti taitonzwa vanhu veukama vachitozevezerana kuti ya iyi pfuma iyi yataida kutora ipfuma yeropa. Zvinhu izvi takagona tikazvisiya zviri mumaoko evana vake zvaikwanisa kuzototishupa. So handizivi kuti baba vainge vakaromba here kana kuti pane zvimwe zvinhuwo zvakazongoitika mushure mekunge baba vafa. Saka dambudziko riri pamukomanachi riri kuita kuti ndirambe ndakachengetedza secret iyi. It is because of mashoko iwawo ainge akataurwa nehama dzangu kuti baba vedu vainge vakaromba, ndosaka upfumi hwakazoparara. Because zvakazoitika ndezvekuti rimwe saidi revanhu veukama vakazova vanhu vekuti vakazotobudirira zvekutoti mari vanadzo ende mari dzacho dzakatowandisa. Saka ndinotya kuti isusu zvatava varombo kana ndikazobudikira futi ndikatanga kuvaudza kuti vangu baba vakasiya vandiudza kuti vana babavo vavo vakabatsirana kuponda munhu. Saka ini ndiri kutya kuti sezvo tiri mhuri yekuti hatina kana unity at all, kana ndikangotaura nyaya iyi vanhu vanokwanisa kungondiudza kuti ngozi iyi ingozi iri mumhuri menyu nekuti baba venyu vainge vakaromba saka vakachekeresa munhu. Saka dhilai nengozi yenyu, isusu tisiyei. Mukoma ndiri kumbirawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe kuti mhuri yekwedu ndingaiaprocha sei. Ndobva ndavaudza kuti paya pandainge ndichiri mudiki awa ndo mashoko andakasiya ndaudzwa nababa vangu. Ndatenda mukomanachi, kana mukaposta please ndiziviseiwo ndizoteverera mucomment section. Vedare, that is a message yakabva kuna mukoma vedu ava zviri mumadzinza zvakangooma hazvo vedu we. Let us talk about it in the comment section. Vedare, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.